Esora kuere seze. Ndakuera zvizo negadzira izvozvo. Batsira sekuma puranga wembeda. Oh, sai wanoita. Aiwa senzeni. Asi wakanoma mwana kwayo zvemakubetsera sekuru kugadzira. Ega sekuru anakaita batsiro. Brother, bunch in the road. Smells porridge yenyera. Hacho la porridge kapuwa upu nhasi ma2 kg guys. Upu hwacho hweporridge hwagarisa enda mubika kudzimba tikapuwa chikoro chose a2 kg. Hwakudahwira ndikapedza urodi. Une shuwa here wese. Ndahwira hose ndikapedza urodi. Une shuwa twapedza 2 kg uchihwira iwe. Ukaboora pasaidi pedera kudai nebhara rebhilo zvezvinakidza uchisheta. Saka ingwana wakatozvigutira hako kumba hapana chaucho anowana ka. Saka ndawa zvekuchikoro nhasi. Wanza kuti? Ndizvimanje nyaya zvandava kuchikoro zvakaitika. RaMiss Mlilo musikana waheadmaster. Girlfriend yaheadmaster kavakugara vakavharirwa muchimota chaheadmaster kuseri kwechikomo kuya. Handi kuseri kwechikomo kune dust road imwe inoenda kuclinic iya. Miss Mlilo anenge akavharirwa muchimota chaheadmaster. Chimota chacho chichitamba-tamba vari mukati. Senzeni. Chichitamba-tamba kudai chimota vakagara mukati naheadmaster. Right here. Ndosvika nezvikomana zvegrade 7. Saka ndoza unoendera chikoro everyday here izvozvo. Zvisariboti rako toona kuti chii chaunenge uchiita ikoko. Ndisaizvitoni. Ndangovawo zvitaugwa inokoma simba. Unogara uchinetsesa sekuru everyday vachiuya kuchikoro kwaishedzwa nepamusaka penyaya yako iyoyo. Unenge uchizviitire senzeni. Ndangovawo zvikomana zvegrade 7 vachikwai Miss Mlilo anenge akavharirwa muchimota chaheadmaster. Wachibva pano senzeni nenyaya dzako ibva pano. Chimota chacho chichitamba-tamba vari mukati naheadmaster. Oh, serious? Hantu wadya porridge, enda. Hantu wawira porridge upwese.